Tawa. Daughter? My daughter. Wati? Unapenga irewo. Chii chakadaro chinonga ngozi chichawa. Kude namuro uchitemba sauti magodo. Usati pwati terera when I'm speaking. Ungatora ere mapurete ku restaurant kwenda nawo kumba dota mwahire paiko. Murume wemunhu, it's a business transaction. Ndakakutaura mwanangu kuti opportunity is knocking on your door. Instead of letting it in, you're adding another padlock on it. Murume wemunhu wakafanana nemuvhima anoyanya nenyama yemombe. Itsotsi mwanangu. Kopita woita sei? Mukomana wayo majuveti wanda ndatambira ukandintroduce katete honai mukomana wangu ndikamufarira toita sei now? Why did you go ahead and impregnate each other when you know for sure kuti it's a community property? Listen to me mwanangu, this time handisi kutoshora. Iye zvino ndinonzwa mhere dzevacheche dzichirira maheadboard pangu. I don't want any nuisance. You know kuti takazodzosa nemugoti last time. Sei wine lake rekufudziswa shumba iwewe. This time you are on your own mwanangu. Wazvinzwa? Zvakaomera mubhotoro mwanangu hazvikokoteki. Murume wemunhu wakafanana neyogurt. Unoirya pavanhu asi haikokoteki mwanangu nenyadzi. This time you are on your own and I'm not there. I'm retreating and I'm surrendering on you. You know for sure that it's a business and you are domesticating yourself. Why are you domesticating an animal? Iye arutsvaga girlfriend. Uri kusiya mukadzi wake. You want to make yourself a wife material. Why do you do that? Mwanangu, babangu rakwako. Hai.